as you are not born again, kana chete usina kuberekwa kutsva, you are carrying a stony heart with you. Some are singing in vamwe choirs, vanoimba mumakwayas but with a stony heart. asi vanoimba vaino mwoyo wefu. Some even are preaching, Vamwe vari kuparidza but with a stony heart. vachiparidza vaino mwoyo wepwe. You can't serve God like that. Haugoni kushumira Mwari nomutovo iwoyo. Your Christian pilgrimage has not yet begun. Rwendo rwako rwomweya harusati rwatanga. You have not yet started towards heaven, my brother. Hausati watanga kuenda kudenga. Isikhathi sakho, Yava nguva yacho iyi. isikhathi sokusindiswa, Inguva yokuponeswa. isikhathi sokuzalwa Inguva kutsha, yokuberekwa isikhathi kutsva. sokutshintshwa Inguva kwenhliziyo, yokutshintshwa komoyo. isikhathi sokunikwa inhliziyo ezintsha. Inguva yokupiwa moyo mitsva. Amadoda katshintshwe inhliziyo, Varume ngavachinjwe moyo. omama inhliziyo mazitshintshwe, Vanamai moyo ngayichinjwe. majaha inhliziyo mazitshintshwe, Majaya moyo ngayichinjwe. zintombi kazitshintshwe inhliziyo. Mandara moyo ngayichinjwe. Thembisile uJehova, Vavimbisa Jehova. uqinisile Vanorevesa. yena othembisayo Yehova novimbisa. okwenza namhlanje kuseni. Chazviita nhasi mangwana. Wazalwa kutsha, Ungaberekwa kutsva. siyathethelela izono, Uregere kwezvivi. yikuzaphila impilo engelasono, Ndokusaka wakuzorarama ngoba inhliziyo yesono ikhitshile. nokuti moyo wezvitatsi wavhiswa.